Gakava buno risifembere chitsauko 24. Mushure mamazuva matatu Pasipamire abva pamba paVaSekesai kwaMasvinyange. VaSekesai vakabva kwavo voenda kwaMbambara. Vakasvikowana musha wose usina munhu. Vakatevera kumunda vakasvikowana kuina VaSwededzai navanasikana vavo vaviri, Yeukai naPfumisai. Dambudzo naTaruvinga vakanga vaenda kunofudza mombe. Ava VaMbambara vainge vanotema mapango okuti vagowedzera tsapi dzavo sezvo vaitarisira kukohwa kukuru. Vapedza kukwazisana nokubvunzana upenyu, VaSekesai vakati, Nhaka muroora, motorongazve nhimbe yokucheka rukweza urwu nemhunga. Kana muri mega hamungambozvipedza. Ichokwadi vatete, izvozvi matoita mukauya nokuti totofanira kuronga kuti tione kuti hwahwa hwacho tohuvamba rini uye kuti nhimbe yacho yozovako rini. Kudai panga pasina zvokuti uyu mwana pasi pamire atumwawo kuhwedza, haiwa ndanga ndichiziva kuti aimboedza kwazvo kukohwa. Mwana iyeyu akati kanga mate mukanwa pakurima nepakusakura. Kudai painge pasina iye handizive kuti taiitei. Zvino zvaasisipo tinotambura nebasa. Ivo vahanzvadzi venyu ndivo vakanonoka kuti vatange kuvaka tsapi imwe achiri pano. Zvino hezvi azoenda vasati vatanga zvino vava kuivaka vega. Vakadaro VaSwededzai. Muroora, ndimbokubata muromo. Vakadaro VaSekesai vaderedza izwi. Vakaringa-ringa kuti vaone kana pasina mumwe munhu wekunze aivanzwa. Uchiona ndauya kuno kudai, ndine shoko guru kwazvo. Ndinofara kwazvo kuti vanhu vose vandanga ndichida muri pano mose. Muroora, Ndaona kuti handingakunyararire zvinhu zvakadai nekuti hatingazive zvinoitika mangwana. Pokutanga ndakambonyarara asi zvandanzwa zvapamwazve. Aiwa, ndati mangwana inofuma yonzi ndine zvandinoziva. Mazano marairanwa muroora. Muroora, nyaya iri pakati paYeukai naPasipamire. Yeukai naPasipamire? Vakabvunza VaSwededzai vachishamisika. Yeukai akabva amira kucheka rukweza kwaaiita oteerera asi hana ichirova. Muroora, ndimbokubata muromo, vakadaro VaSekesai vaderedza izwi. Vakaringa-ringa kuti vaone kana pasina mumwe munhu wekunze aivanzwa. Uchiona ndauya kuno kudai, ndine shoko guru kwazvo. Ndinofara kwazvo kuti vanhu vose vandanga ndichida muri pano mose. Muroora, ndaona kuti handingakunyararire zvinhu zvakadai nekuti hatingazive zvinoitika mangwana. Pokutanga ndakambonyarara asi zvandanzwa zvapamwazve. Aiwa, ndati mangwana inofuma yonzi ndine zvandinoziva. Mazano marairanwa muroora. Muroora, nyaya iyi iri pakati paYeukai naPasipamire. Yeukai naPasipamire? Vakabvunza VaSwededzai vachishamisika. Yeukai akabva amira kucheka rukweza kwaaiita oteerera asi hana ichirova. Muroora, nyarara zvako ndikurume nzeve. Musi uya wauraiwa mombe iya yokutanga, yakwaziswa nayo Yeukai naBvunzawabaya, ndakaenda naYeukai naPfumisai kunosvina matumbu kurwizi kuna Nyadumbu. Izvi munozvizivawo. Tavako, Yeukai akandiudza kuti iye zvainge zvichimuomera chose kuti akanganwe nezvaPasipamire, mwoyo wake ape kuna Bvunzawabaya. Akati aiomerwa nekubvisa Pasipamire mumwoyo achiisa Bvunzawabaya. Akandibvunza kuti ozviita sei kuti ade Bvunzawabaya. Ini ndakamupopotera kwazvo muroora nenyaya iyoyi. Chapupu changu ndiPfumisai uyu. Heya, ndakatika ini zvapera zvazvo. Kuita kwehuhwana huduku kwaYeukai. Asi iye Yeukai akaratidza kuti anzwa zvandakareva akati azvipfidza izvozvo. Zvinoka marimwe zuro chaiwo, Pasipamire akasvika kumba kwangu. Inika ndakangoti kuuya zvake kuzondiona sezvaaisiita kare. Tati gare gare ndokundiudzaka kuti auya kuzondioneka kuti amboenda kuHwedza. Ini ndakafadzwawoka nazvo. Ndakazorohwa nehana muroora ndonzwa iye woti, Vatete, ndinoda kuti mundibatsire. Kubva musi wandakadongerwa naYeukai kusvika pari zvino, Yeukai haasati abva pamoyo pangu. Ndinomboedza chose kuti ndibvise Yeukai ndichiisa Pfumisai asi ndinoona Yeukai achibvisa Pfumisai wacho achigara iye. Zvandakazouya kuzotema hugariri ndakabva ndatonyanya kuda Yeukai. Izvozvi ndiri kungoona ndichitemera Yeukai ugariri. Ndipasi pamire uyo. Pedzezvo hanzi ndinoda kukutumai vatete. Hanzi ini ndizoudza Yeukai kuti asazoenda kuna Bvunzawabaya ndisati ndadzoka kuHwedza. Hanzi ndinoda kukuona usati wava mukadzi wemunhu. Kokupedzisira akandibvunza kuti ini ndingamubatsire sei kuti atorere Bvunzawabaya mukadzi waakapuwa Yeukai nokuti ndini ndakatanga kudiwa naye. Muroora ini ndakaramba kutumwa neshoko iroro. Kunyangepo handizi kumborireva kuna Yeukai. Asi kuti ndati ndikuudze zvose zviri kufungwa naPasipamire. Ini ndakabvunda muroora. Pakutanga ndakambofunga kuti aiita zvake zvejee. Asi ndakatoona kuti kwete aitorevesa. Chinhu chakandishamisa ndechekuti mazwi mamwe chete iwayo andakamboudzwa naYeukai ndiwo mamwe chete iwayo andakaudzwazve naPasipamire. Mubvunzo mumwe chetewo wandakabvunzwa naYeukai ndiwo mumwe chete wandakabvunzwawo naPasipamire. Zvinoka pakudzoka kwaPasipamire handichina chokwadi kuti panobuda chinhu chakanaka. Ndati ndizvitaure mose muchinzwa kuitira mangwana. Uye ndati kana Yeukai aine zvaakataura naPasipamire munge muchizvizivawo. Handina chandakambotaura naPasipamire ini. Akakuudzai here kuti ane chaakataura neni vatete? Akabvunza Yeukai otoda kuchema. Kunyangwe naiyewo Pasipamire akati hapana chaakataura newe. Akati iye haasati ambotaura newe chingo. Asi chete chakangondinetsa mashoko enyu nemafungiro enyu akafanana. Vakadaro VaSekesai. Muroora, ndiro shoko randisvitsa kuno. Ndati zvapachine nguva uye Pasipamire asati adzoka. Tione zvatingafanoita kuitira kuti parege kuzoita zvimwe. Kuona kwangu muroora, Pasipamire haasati amborota kuti Yeukai akazvarirwa. Anozviziva zvake, anozviona zvake zvose zviri kuitwa naBvunzawabaya. Asi kwaari, iye Bvunzawabaya ari kutoita zvake zvejee, Yeukai ndewake. Chiona zvekuita muroora zvinhu zvisati zvaita ngozi izvi. Zviri nani kuti tipedzerane nemwana wedu. Uyu Pasipamire haazi wedu. Tikagona wedu zvanaka. Uyo haangatitonge. Ndiyoyi nyaya. Vakapedza kuipira VaSekesai. VaSwededzai vainge vangoti mbikiti kumira paitaurwa nyaya iyi naVaSekesai. Yeukai aingonyepera kucheka rukweza zvishoma nezvishoma akateerera. Asi nechemumoyo paainzwa izvi aiti, Heya, izvi Pasipamire ari kutondichemerera nhai. Ndiko kusaka neni ndichiri kumuda. Saka tichiri kudanana nhai. Chokwadi, handimbonobikira Bvunzawabaya Pasipamire asati adzoka kuHwedza. Ndinomumirira chete ndione zvaari kuda kuita. VaSwededzai vakati, Yeukai, Neizwi rine kahasha, Yeukai akavhunduka semunhu aiva nepfungwa dzake. Akadavira achitya oti, Mhaa, zvii zvamakarangana naPasipamire? Kurangana? Ini kumira ndichirangana naPasipamire? Handina kana kumbotaura naye ini, kunyange rimwe zuva zvaro. Hoyu Pfumisai ari pano Mungamubvunze nekuti handina kumbosiyana naye. Kana ndaisiyana naPfumisai ndaiva navatete kana nemi. Saka imi mose ndimi munondipupurira kana ndakambotaura naPasipamire ini. Ko, handiti zviri kutaurwa navatete ndakati ndazvipfidza here? Akapindura Yeukai. Yeukai! Vakadaidzazve vaSwededzai. Mhaa! Akadavira. Asi iwe Pasipamire achiri mumwoyo mako here? Vakabvunza. Amai zvinonetsa. Ko, munondibvunzirei izvozvo? Inga vatete vakuudzai wani mhinduro yangu. Akadaro achinyara. Yeukai, ndinokubvunza nekuti ini navatete vako ava tiri vanhukadzi. Tinoziva zvinovaka nezvinoputsa paupenyu hwavanhukadzi sewe. Ko, hausi kuona here kuti vatete vauya kuzondiudza iwe uripo naPfumisai aripo? Kureva kuti isu tine basa neupenyu hwenyu. Tinofanira kuziva zviri mauri iwe semwana wedu. Kana ukaita zvisakamboitwa isu tiripo ndisu tinopiwa mhosva. Zvino hatifaniri kuita samapofu isu tichiona. Chipindura mubvunzo wangu wandati iwe Pasipamire achiri mumwoyo mako here? Ndati ini zvinonetsa amai. Akapindurazve. Zvinonetsa zvacho zvii? Vakabvunzazve. Yeukai akaramba anyerere. Vakabvunzazve. Yeukai ndokuramba anyerere. Mazvionaka muroora. Vakapindura vaSekesai. Vakaenderera mberi voti, Waionaka ngozi inofamba namakumbo maviri iri mumba mako, muroora. Zvino, achaziva chokwadi ipapa ndiani? Zvino tichaziva kuti ari kurevei. Kuona kwangu muroora, zviri nani kuti tironge kuti Yeukai aende zvake kumurume wake Pasipamire asati adzoka. Chokwadi pangaite chitsvuku, vakafunga zano iri vaSekesai. Hiya, apo mafunga vatete, vakadavira vaSwededzai. Ah, ah, kana mukandimanikidza kunobikira Bvunzawabaya nguva yekuti ndimubikire isati yakwana, kwete. Kana zvakadaro ndinozviuraya moyo wenyu uchene. Ndichiri mwana mudiki ini, akapindura Yeukai. Chinzwa, Yeukai mwanangu, kudai waiziva chinonzi kuzvarirwa, hawaitaura zvauri kutaura izvi. Unoona mombe dzose idzi dzatadya pano? Nanhasi mombe dzabvunzawabaya dziri muno mumusha medu. Unoda kuti zvidii? Akakuudza kuti unoramba zvakarongwa nababa vako ndiani? Pazvairongwa wainge usipo here? Iri kuda kundiurayisa nhai? Vakadaro vaSwededzai. Amai handina kumboti ini handidi kunobikira Bvunzawabaya. Ndangoti ini handingaende ndiri muduku asi kana ndakura ndasvikawo pazera rokubata imba ndinoenda. Handiti ndimi muri kuda kundimanikidzira kuti ndinobata imba ndisati ndakura? Kana nguva yacho yakwana ndinoenda, akadaro Yeukai. Hauchinzwazve muzukuru, ndizvo zvinoitwawo nemwana anobva kuvanhu, vakadaro vatete. Asika imi vatete, ndimi mangoya nenyaya iyoyi iri nyaya yakapera kare kare. Ini ndinoziva kuti ndiri waBvunzawabaya. Zvose zviri kuitwa naBvunzawabaya ndinoziva kuti zviri kuitirwa ini. Saka handizive kuti chiri kunetsa chii. Imi makanzwa Pasipamire achitaura zvake zvekupenga kwake, imi moti neniwo sei? Handiti iye anodaro nekuti munhurume? Ini ndinoitawo zvangu nokuti ndiri munhukadzi. Zvamunenge mandiudza imi kuti ndiite ndizvo zvandinoita ini. Kana mukati ndide Pasipamire ndizvozvowo ndinoda Pasipamire. Mukati ndide Bvunzawabaya ndizvozvo ndinoda Bvunzawabaya. Imi munoda kuti ndide ani? Akabvunza Yeukai. Kwete ka muzukuru, iwe unoziva kuti Bvunzawabaya ndiye murume wako. Izvo zvaPasipamire zvapera kare kare. Kana ukadai unotifadza kwazvo. Iye zvino wava kutaura semunhu mukuru chaiye uye ndizvo zvinodiwa kuti utaure saizvozvi. Vakadaro vaSekesai. Madzimai maviri aya akazonyarara nyaya iyi aona kuti Yeukai aiva nerimwewo navo. Vakaenderera mberi nebasa ravo vava mune dzimwe nyaya. Asi Yeukai aive mune yakewo nyika. Mumwoyo make aiti, Hiya, zvakanaka. Handina kumboziva kuti pasi pamire achiri kundida zvakadai. Chokwadi, ndabvuma zvose zviri kufungwa naamai navatete kuitira kuti varege kundimanikidza kunobikira bvunza wabaya. Ndinotomirira chete kudzoka kwapasi pamire. Ndinoda kuona kuti anosvikoita sei. Kana agona kunditora kubva kuna bvunza wabaya, ndingafare. Handingaroorwe neharawa ini jaya riripo. Kudai akangoona zvekuita. Chokwadi, Pamwoyo pangu pana pasi pamire. Bvunza wabaya hapo zvachose. Hongu, araramisa mhuri yedu. Kana ndazomanikidzwawo kuti ndimubikire hapana zvandingaite. Asi haasiri iye ari pamwoyo pangu. Chokwadi, pasi pamire ndinomuda. Handina zvangu wandingaudze, asi ndinomuda. Anoshanda uye akanaka, ijaya. Ndiye wondomirira sekutaura kwake. Inga tete vaita zvavo kundiudza kuti pasi pamire akati ndimumirire. Ndatenda nekuteerera kwenyu.